Mangwanani akanaka sanganidzweni raMwari. Nhasi semoni yedu yakati rebei, saka pari kudiwa mweya mutsvene atibatsire. Hapasi kuda mahonda fit because lodhi yatakatakura yakarema, panoda matracks. Saka sofa kutanga mharidzo inoi imbobatirwawo himu 195 timbofamba nayo itibatsire. Ine moto rakapenyesa vatsvene, vakaita wadenga nekushinda mudamudzo. Uripiko mweya tenzi wakashingisa Abrahama, wakamwisa Paulo, amupa simba renga. Simba makapa Elijah, hari chikoroherasi, vakapenyesa Mozisi, ramajobho rukuriro. Tenzi tondera nyingare, mutipeni sisvika, apo tomupa imoyo, ndivireni Amen. Sanganidzweni raMwari. Munoti kudini kuimbira kwakanaka kudai? Nhasi idhei rehealth nedrug and substance use awareness. Saka izuva rekuti tiri kuzama kumira nemastandards akasetwa naMwari. Tikatarisa kuti munyika umu zvavanoita manje, munyika vanobata mabhana vofamba nemustriti vakasimudza mabhana akati stop drug abuse, chichi zvakangowanda wanda, ita sort of a march. But tikatarisa kuti Mwari vane nzira dzavo dzavanokwanisa kuudza munhu, because drug abuse as long as usina kuisa munhu kuna Kristu, machances yekuti munhu iyeye adzoke kuita munhu kwaye asiye madrugs is 0%. Asi kuna Mwari badzi ndo kune mukana wekuti munhu adzoke. Alright, chekutanga toda kutanga tadefine kuti chii chinombonzi a drug. Alright, drug panapa definition yandinayo inoti any chemical substance excluding water and food that when taken into the body alters physical and psychological function. Hanzi any chemical, word rekuchishona ringashanda pakuti chemical nderekuti mushonga, handiti kunze kwefood, chikafu nemvura, chekuti tikachidya chinochinja physical appearance yemunhu nepsychology dzemunhu, ndo chinonzi drug. Alright, ko chinonzi drug abuse manje zvakunzi use of illegal drugs. Kana pangonzi use of illegal drugs, it means pane madrugs are illegal. Use of illegal drugs or misuse of legal drugs or prescribed drugs. Kana takuiti drug abuse handiti kushandisa madrug asingatenderwi, kana kushandisa madrug anotenderwa but nenzira isiyo. Then substance abuse manje iyi inenge complex
ya more than drug abuse. Iri kuti kudii? Iri kuti use of harmful, hazardous and excessive use of psychoactive substance including alcohol and illegal drugs. Saka drug abuse tati sususu kushandisa madrugs anotenderwa nenzira isiyo kana kushandisa madrugs asingatenderwa. Then kana pane substance use including masubstance ari hazardous. Handiti tibatire Vakorinde vekutanga chapter 6 verse 19 yakajairika. Tinzwe kuti iri kuti kudii? Kuti yakajairika here kana kuti haina kujairika? Nokuziva kwatinoita tifambe nayo iyoyo. Vakorinde vekutanga chapter 6 verse 19. Verse 19. Hamuzivi here kuti miviri yenyu itemberi yomweya mutsvene uri mukati menyu wamakapiwa naMwari, hamuzi venyu. Saka the verse panapa rikuzama kutiudza kuti isusu miviri wedu is the temple of God. Saka kana chiti the temple of God, meaning we are stewards, hatisi varidzi vemuviri wedu, tiri vanhu vakangobatiswa miviri, but muridzi wemiviri ndiani? NdiMwari, ndo muridzi wetemberi. Saka nekuda kwekuti miviri wedu itemberi yaShe ende Mwari ndo muridzi wayo, ndiye akaisika, ndivo vakagadzira prescription yezvinofana kupinda mumuviri medu. Tikatarisa kuti madrugs ari pamusoro apo, wasn't the plan yaMwari yokuti tiite madrug abuse, tiite masubstance abuse, but vanga vaine plani yavanga vainayo pamusoro pebhodhi yedu. Tibatire kuna Genesis yekutanga vhesi ya29 tinzwe tinoti kudii pamusoro pebhodhi. Genesis 1 verse 29. Bhodhi yatiinayo iyi haisi bhodhi yedu, ine muridzi wayo. Zvakangofanana neToyota. Toyota yakagadzirwa nekambani yeToyota, ndo vanoziva kuti make iyi inoshandisa petrol here kana kuti inoshandisa chidhizel. Inoti kudii? Verse 29. Mwari akati, tarira ndakakupai miriwo yose inobereka mbeu iri panyika yose nemiti yose ine michero yemiti inobereka mbeu, kuti zive zvokudya zvenyu. Right. Batai pana Genesis chapter 2 verse 18. Tine kamwe kashona katinombotaura so. Ndinoona even papulpit panapa ukati makadii sanganidzo raMwari vanhu vadairi vese, handiti vanozodaira papaya. Saka rigati dzokorore futi. Vanhu vanonzwa dzokororo because vanoiti ine simba. Inoti kudii? Verse 18. Jehovha Mwari akatizve, hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Verse 8. Verse 8, all right. Jehovha Mwari akasima munda muEdheni kumabvazuva, akaisapo munhu waakanga aumba. Right. Hanzi Jehovha vakaisa garden, vakati munhu anga aumba agare mugarden imomo, handiti? Alright. Ndinenge ndarasana nevhesi rangu, but nyaya iri panapa yatova tizame kuonesana ndeye kudai. Original plan yaMwari yanga iri yekuti munhu ararame nekudya vegetation. Kana tichiti vegetation, vamwe vanoti mavegetables, but kuti vegetation including miti yacho, handiti? Verse 9. Verse 9. Jehovha Mwari akameresa pasi miti yose inofadza meso neyakanaka kudya, uye muti woupenyu pakati pomunda nomuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Right. Muri kuona kuti mavhesis maviri aya ari kuzama kubudisa pachena kuti original diet according naMwari was kudya vegetation, kwete mavegetable but vegetation. Tikati mavegetables takuexcluda mapfunde, takuexcluda mafruits. Saka vegetation, mafruits ese ndo original plan yaMwari. Saka tikatarisa muzuva ranhasi pavegetation yatiri kudya mazuva anaya, uri kudya percentage yakawanda sei? Original plan yaMwari yanga iri kudya vegetation. Alright. Muchitibata Proverbs chapter 23 verse ya 20, panapa tinoona kuti
ezvinezvi vanhu vakatenderwa kudya nyama after mafloods. We all know that after mafloods diet yakawanda yakanga iri nyama, but chii chakazokonzereswa nenyama iyi? Tikaverenga Spirit of Prophecy inotaura iyo kuti after the floods the people largely ate of animal food, handiti kudya nyoka. God saw that the ways of men were corrupt and that he was disposed to exalt himself proudly against his creator and follow the inclinations of his own heart, and he permitted that the long-lived race to eat animal food to shorten their sinful lives. Saka izano raMwari rekudzora makore emunhu through kudya animal food. That's why muchiona panoitwa tsvakurudzo zvinonzi munhu anorarama anodya vegetation, kwete vegetables but vegetation, anorarama makore ari more than anodya nyama. Panapa Spirit of Prophecy iri kuzama kubudisa pachena kuti vanhu pavairarama 900 years vakangointroducwa nyama vapa 120. Just imagine kudzikira makore nearly 20%. Pawairarama 800 900 years wakurarama 110 120 years. Tikataura nekuwanda kwaita nyama mazuva ano kusvika 40 years kwakutonetsa. It's an achievement. Why? Tikudya a lot of nyama. Alright. Hapasi pane nyaya yedu diet yekudya yenyama wati. Vatira kubata nyaya ye-drug and awareness iripo. Alright. Ko Mwari vanoti kudii? Manibatira Proverbs chapter 23 verse 20. 23 verse 20. Zvino munda nebako rakanga ririmo zvakasimbiswa kuna Abrahamu navana vaHeti kuti zvive zvake, ikava nzvimbo yake yokuviga. Proverbs 23 verse 20. Oh, sorry. Yes, Proverbs. Right. Murikuona here kubatana kwazviri kuita. Usava pakati pevanokarira wine nevanokarira chii vana vaMwari? Panyama tiri kuwirirana here. Panyama tiri kuwirirana here. Alright. Ari ngatifambe tichawirirana kumberi ndikuti ndisagare gare. Isaiah chapter 5 verse 11 na 12. Mwari vanoti kudii pamusoro pevanodhakwa? Kana pane vanodhakwa nevanorova nyama, vhesi iri rimwe chete because maisa mu1 bracket. Usave 5 verse 5 Isaiah 5 verse 11 na 12. 11 na 12. Verse 11. Vane nhamo vanomuka mangwanani kundotsvaka doro rinobata, vanoswerera kusvikira usiku, kusvikira vapengeswa naro. 12. Rudimbwa nembira nengoma nenyere newaini zviripo pamitambo yavo, asi havana hanya nebasa raJehovha, havarangariri zvakaitwa namaoko ake. Right. Uchichibatira Ephesians 5 verse 18. Nhasi nemavhesi ekuwanda anogona kusvika 34. Right. Panapa tiri kuzama kuoneswa, handiti zviri kunzi izvo vane nhamo vanofarira chii? Wine. Vanofarira pamitambo yavo pakawanda ruzha mapatika. Rumbobata situation iri peri dzokorora megona kudzokorora. Okay, right. Iri kutaura pamusoro pemusic, loud music, pamusoro pekudya, pamusoro pambotaura nyaya yenyama kapa. Isinario yepati. So ndandabva yanga iri tichizviva yanga iri Isaiah 5 verse 11. Isaiah 5 verse 11. Vane nhamo vanomuka mangwanani kundobata vanoswera. Vane nhamo vanomuka mangwanani kundotsvaka doro rinobata, vanoswerera kusvikira usiku, kusvikira vapengeswa naro. 12. Right. 12 yacho inobva yataura kuti kudii? Takuona situation iripo.
rudimbwa nembira nengoma nenyere newaini makadaro rudimbwa nengoma nechifuti nenyere mamusical instruments akutaura nezvawaya. Ndimi vaya munofarira music muchechi, ndimi vaya munofarira namabirthday parties. Ansana mbona birthday party nokokwa AGM akamboiona ngasunziroko hakuna wemuchiridzani. Happy birthday yamunoimba muri kuridza ani anenge akaimba ari ani. Mabvapo motava kudhakwa nechikafu nenyama newaini. Ndii muri kutaurwa panapa kuti mune nhamo. Ukwana wakunzi une nhamo. Makamboona here nhamo yakapronounswa pamadzimai vemujerusarema painzi pachapazwa Jerusarema vakaurayisa vana ivo pachavo vakaurawa. Saka kana uchinzi une nhamo it means zviri serious. Handiti? Ephesians 5 verse 18. Verse 18. Regai kubatwa newaini nokuti ndipo pane kusazvidzora asi muzadzwe nomweya. Zvakurevei manja? Munhu ari kurova waini self control haana. Pamwe pacho tinotanzi munhu akadhakwa ane confidence anokuudza chaizvo chaizvo magara munhu usazvidzora vozonenge wakadhakwa. Munhu akarohwa newaini anokuudza kuti inini ndinosvikira anyone. Pamwe pacho unofanira kuzvidzora but haazvidzori right. Ko iyo waini yacho muupenyu hwako ozi tinawo mayuthi muno mune madhara anodhakwa munomu. Rega tizive kuti Mwari anoti kudii pamusoro pewaini kune anonwa doro. Proverbs 23 verse 21. Tionesane chokwadi. Pamwe pacho tinochema tichiti tinochema chinanzi mweya ichi nemadzinza isati haidi kuti nditenge motikari. Inzwa kuti Mwari anoti kudii. Verse 21. Nokuti muni neane madyo vachava varombo, hope dzichapfekedza munhu mamvemve. Right. Panapa kutora nyaya excessive food nekunwa doro. Excessive food hainetse kuona ka? Hainetsi. Wozi inini panapa ndagara patable ndisingaendi kunoita basa rinorema ndodya sadza rakaedzana bhirida. It means it's excessive food. I am taking food iri more than necessary. Nekuti mwana ndati food basa refood ndondiwane strength. But vamwe takuchengeta food mumiri medu. Tikatarisa kuti chimwe chirwere chekutoti temberi yaMwari inoshora. Ndoda kumbobvunza inini. Ndoda kuti mutore scenario iyi. Mumbofunga makagara ipapo. Adam acreator. Pakacreatwa Eve. Anga akaita sei? Toda kuti zvinzwise mumusoro. Anga ari munhu wekuti kana achifamba apa step yake yakafanana nehope yebrain. Ndozva zviripo. Toda kuti tionesane. Handisi kuti mutaure zvinhu, but kuti tionesane. It means it's excessive what? Food. Alright. Zvikanzi zvekare nevanofarira doro. It means nhamo dzatinadzo dzimwe dzacho madyo nekudhakwa. Ende tikatarisa musociety matigere vana vaMwari pane vanhu vatototi ava vane mari dzavo ava yane tunhu twake. Pano vamakaona anodhakwa here zvekutoswera kachidhakwa? Hapana, handiti. It means kuti doro rinokonzera chii? Nhamo. Ko iyo nyaya yekuti wadhakwa Mwari vanoti kudii pamusoro pedenga. 1 Corinthians 6 verse 9 na 10. Verse 9. Ko hamuzivi kuti vasakarurama havangagari nhaka yeushe hwaMwari here? Musarasika nokuti mhombwe kana vanonamata zvifananidzo kana vanofeva kana vakapata kana vanoita zvakaipa navarume kana mbavha kana vanoruchiva kana vanosinwa doro kana vatuki kana makororo havangagari nhaka yeushe hwaMwari. Right. Mozotibatirawo Genesis 1:28. So panapa tiri kuzama kuonesana vana vaMwari. Zviri kunzi vanhu vanodhakwa havana chii? Nhaka yekumusoro kudenga. Apa tatichingobata panyaya yedoro. Handiti?
taonesana panyaya yechi yedoro. Ngatidzokerei kudefinition yatataka kutaura. Tati isusu chinonzi drug chinhu chinochinja mamiriro ebhodhi yako nemamiriro epfungwa. Handiti tikati chinonzi drug abuse, kushandisa madrugs iwayo anoaffecta appearance yako nepfungwa dzako nenzira isiyo. Alright, ngatichibvunza naye pano sechechi. Wanwa mapiritsi anonzi maapetito, you are now overeating, then outer body kusvika waazi giant, inenge iri chii? Yakaita kuti body altering. Handiti drug rawanwa riri kuaffecta the way yaunodi yaunoappear. So padrug abuse tinogona kushandisa madrugs edu nenzira isiyo. Madrugs aya akagadzirwa kune vanhu vakaluza appetite, nokuti kurwara kwaari kuita haachisina appetite. Tikapa mapiritsi iwayo kuti awane nzara akwanise kudya, then inini handina nzara, then ndovana mapiritsi iwayo. Handiti murikuona kuti handina problem yekuita nzara, nguva yekudya yakakwana ndotodya, ndobva ndawedzera nzara. I am altering the body. Inoti kudii Vakorinde chapter 6 verse 9. Mati ndierenge Genesis 1 verse 29. And at 9 to 10. Mati Genesis. Oh, Genesis 1, 20 and 27. Alright, Mwari akasika munhu mufananidzo wake, akavasika murume nomukadzi. Psalms 139 verse 14. Inobva yangoti I am wonderfully and fearfully made. Saka patiri kuita inonzi drug abuse, hatisi kutora nyaya yedoro chete. Pauri kutora maapetito kuti usimbe uchiauta appearance yaukasikwa nayo naMwari, that's a drug abuse. Pamberi paMwari chatove chivi. Ine ndinoda kubata ipapo, handichadi kuperera pakuti titi waouter body nekusimbisa. Tine dzimwe tsika dzatiri kuita dzatakatora kumashure dzinoauta way yatinoappear nayo pabhodhi yedu. Tingatarisa kuti mazuva ano vanhu vakuita anonzi mapiercings. Nomunhu akaboorwa nzeve, that's altering body. Bhodhi yako payakasikwa yakasina kuboka, akaboora munhu, akaboora guvhu, mwana waMwari iyeye. Handiti it's not good. Imwe way stretching handingadziki nayo zvakanyanya, but kune yatinoti stretching yekuouter body yemunhu, that's a sin. Mwari akakusika uri zvauri, there is no need yekustretcha anything kuti ufite zvikuda someone. Then tine tattooing, isa matatu. Vazhinji tinongofunga kuti matatu kungoisa ink only. Tine mamwe mamarkings ekuti munhu anozvishuura apa nechimuti chaicho otonyora zita romumwe munhu. But munombozva kuti kudii, chaunodyara ndo chaunokohwa. Mumwe munhu akaisa tattoo remukomana wake paethigh, ndobva warambana. That one is a permanent mark. Ko murume wakachazokuroora chiona zita rakanzi John. Saka chaunodyara ndo chaunodii, chaunokohwa. Kune yakunzi body feeling, kufila body. Handiti vamwe tine matumbu ka, unoenda kusurgery unobviswa mafuta, dumbu rese robviswa sara riri slim, roiswa mahips, body feeling. Vamwe vanotenga inonzi silicone. Kuda kuita musikana mai vane 48 years, unotoda kuonekwa wakamutangwe musikana kuti zviite sei, wotoisa mazamu otomira. Why? That's its body feeling. Zvinhu zviri kuitika ende muno Zimbabwe zvirimo. Kana yatoti yekuchinja pigment, melanin kuto bleacher. A lot of people tiri kubleach. Ko ukatsvuka unonzi unoita mari, ukatsvuka unoita unopinda denga. Ngatika pazvinhu zviviri zvinowanika pasi pano, kune vamwe vati hatisi tiri venyika. Handiti vamwe ndevekuchi kudenga. Pawableacha iwewe washandisa madrugs, handiti achinja appearance yako. Denga racho wari wane here pawableacha?
hauna. Zvenyika zvacho mari yacho waiwana here? Hauna, waita mufakosi. Saka why bleaching? Zvinhu zviri kuitika mukati menyika ino. Zvikanzi izvo, tibatire Revelation chapter 18 verse 3. Apa tichitaura drug and substance abuse inoaffecta body nepsychology. Takuda kuchinja tiende kudrug abuse inoaffecta spiritual welfare. Inoti kudii? Verse 3. Nokuti marudzi ose akanwa waini yokutsamwa kwoupombwe hwaro, namadzimambo enyika akaita upombwe naro, navatengesi venyika vakafuma nokuwanda kwepfuma yaro. Apirira ipapo. Panapa kutaura nyaya yewaini yeBhabhironi manje. Imi makazvitarisa munofunga here kuti paBhabhironi payakararama kare kare paya kune waini yakachengetwa yakudhaka vanhu nhasi, yakangokipa yekutongomachwa for the past hundreds of years up to now? No. It means kachava kuti waini yeBhabhironi idzidziso dzinouya muvanhu. And tibatire John 6 verse 26 tionesane kuti dzidziso iyi ichii. Tabva kudrug rinoaffecta physical nepsychological, but hatingaperere ipapo, tikatipinde kuspiritual. John 6 verse 26. Verse 26. Jesu akavapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamunditsvaki nokuti makaona zviratidzo, asi nokuti makadya zvingwa mukaguta. Right. Tinotarisa kuti panapa Jesu tataura nyaya yekuti bhodhi yedu itempo yaMwari, tirarame torarama sei. Taudzana tofanira kudya zvakati, tofanira kusiya zvinodhaka, hatifaniri kuboora miviri wedu, hatifaniri kuisa matatuzi. Zvese zvotawirirana. Jesu Kristu paakafamba panyika haana kuti vanhu dyai nguruve, akavapa chingwa. But vese vakapiwa chingwa naJesu vakafa. Vese vakamutswa naJesu vakazofa. Vese vakapodzwa naJesu vakazongofa. So hazviite kuti titaure nyaya yetemberi inoyi tisingatauri nyaya yekuenda kudenga. Saka zviri kunzi imi makatendeuka, makandiziva nekuti makawana chingwa. But Kristu anoti ivo munhu hararame nechingwa badzi, asi nechii? Izwi rimwe nerimwe rinobva kunani? Kuna Mwari. Alright. Panapa ndine effect yandinoda kuti timboonesana iripo pamunhu. Elder Bonongwe, munomboziva zvamuri izvezvi so right now. Zvamuri 7 years ago you were a totally different person. Macells ari pamuri, nyama yenyu iyi yamaanayo yakareplacwa for the past 7 years, including mabhonzo. So makareplacwa nei? Hakureplace chikafu chamaidya handiti? Meaning to say munhu chikafu chaanodya ndo chinodii? Chinovaka iye. Same nepfungwa dzemunhu. Ukaona munhu zvaari, zvaanoita nezvaanofunga, hazvichanetsi kuziva kwaanoswera. Ukangosangana nemunhu muri kumbosana makadii okuti how are you doing, it means munhu anogara kubasa, anotora nevanhu varungu kuti basa rake riri formal, hazvinetsi. Nezvaangotaura chete, zvaakatopfeka, kutongosangana nemunhu panze apa haatombobvunzwa kuti idhoka here, anongoona nezvaakapfeka, ndo zvaatoo nemunhu inoyi. Musavadha. Chikafu chakamupa kuti ave musavadha kudaro chipi? IBhaibheri. Tikatosangana newe wakabata mudzanga panze apa, hatonetseki kuziva kuti unotambira kupi? Bhawa. Ende totoza mafriends ako type mafriends ako. Because hakuna tamba nemunhu anodhakwa iye asingadhakwi. So tibatire John 23 verse 12.
Tinofanira kuziva kuti zvinhu zvatinodya zvatinoisa mumuviri medu, John 23 vhesi ya 12, zvinodetermina vhesi ya 12, zvinodetermina even kuruponeso rwedu. Job. All right. Verse 12. Handina kudzoka pamurayiro wemiromo yake, ndakachengetedza sepfuma mashoko omuromo wake, kupfuura mugove ozvokudya zvangu. Right. Muri kuona here apa? Takanya dzekudya musoro, handiti? Bharicha nyaya dzekudya, hatifaniri kumwa doro, hatifaniri kudai. But for spiritual protection, because tinogona kudya yedu kana makore akawanda, vatinoparadzwa. Kudya kwemweya tofanira kuchengeta murochi shoko rani raMwari pamuromo yedu. Alright. Tikatarisa kuti panapa kana tichitaura nyaya spiritual food, chakakosha ndechekuti nguva zhinji tinge tichishandisa nzeve dzedu nemeso kana tautaura nyaya dzespiritual food. Spiritual food haidyiwi nemuromo. Zvinhu zvaunoona nemaziso ako zvinodzidzisa zvaunoita. Zvinhu zvaunonzwa kudzidzisa zvaunoita. Vamwe vedu takarerwa tisiri ma-Seventh Day Adventists, but through kunzwa tamu Seventh Day Adventists. Vamwe takakura tichiziva kuti mumba munosvikwa na6 tisina kuudzwa, asi taona baba namai na6 vari mumba vese vakakwana. So we learn through kuona nekunzwa. So we should be careful nezvatinoona nezvatinonzwa, especially generation yatiri ine tunhu utu. Tunhu utu unonzwa zvaunoda zvese. Kana ukada kunzwa zveupombwe unozvinzwa, kana ukada kunzwa zvaMwari unozvinzwa, but anodetermina ndiani? Ndiwe. Saka panapa zviri kunzi pane zvaunonzwa nezvaunoona, you should be careful. Ndira kupai a little survey yakaitwa nemumwe munhu. Anotaura kuti iye 50 years ago kuAmerica, population yekuAmerica yese, vanhu 9 out of 10 vanga vari maChristians. But after 50 years, vanhu 6 out of 10 vanga vari maChristians. Vamwe 3 vakaheduka. It means 60% anga achiri maChristians. Why zvakadaro? Then tobva ipapo zvinonzi izvo 15 years ago, tikutaura 2017 iko, no, 2007, same America, vanhu vaisapota kuti same sex marriage iitwe, it was 30%, but now it is 60%. Chii? Zvavanoswera vachinzwa, zvavanoswera vachiona. Zvikanzi 60% yevana vanobva kumba vachienda kumacollege kuita madegrees avo, pavanodzoka vanenge vachisiri maKristu. Zvaanzwa kuchikoro. Then 70% yevana vari muchechi vanosvika 18 years vasisiri maKristu. Chii chiri kuitika? Vabereki havasi kurovedzera here? Vabereki vari kurovedzera, but zvizhinji zviri kupinda munzeve dzavo hazisi zvaMwari. Saka zvinowanzoitika ndezvekuti zvaunonzwa ndo zvinodetermina zvauri. Tikati alright, ngatiite survey vanhu vese vari muno. Manetsana pachenyu ishamwari yako kuti mu next door. Answer yauchapa inodetermina firimu raunoona.
because hapana pandoswera ndichiona Rambo naJackie Chan wondivhiringidza kuregedza kuchita zvibhakera. Hapana pandinoona African movie wandiitira chakaipa ndoregerera kumirira a very good time for revenge. That's why muchiona munhu anoona African movie, angave baba kana mai, mukanetsana anonyatsomirira a very good time for revenge. And anokuudza angasako kurevenge apa anogona kukuudza kuti paya gore riya wakaita zvakati. It's because zvaunodi zvaunoona. Ukaswera uri pana Mwari uchinwa waini yaMwari isina kutsamwa mukati, zvinoenda anovhiringirwa nemunhu asati apedza kuvhiringira unenge watowane good answer kwaari. Achitanga kupopota someba usowaita chinhu chacho, wautomugadzirira mashoko anotapira ekumuudza, ekumudayira, ekudzikamisa hasha. But kune vaya vanoona makomedi anenge aine a very funny answer inomuudza hasha dzekudeka zvaasi. Kune mafundi maprofesa unomunzwa akutaura chirungu chekuti even akuudzwa wacho haatozvinzwisisi because akapiwa waini yake yaakapiwawo yechikoro. That's why muchiona kazhinji Jesu Kristu haana kuda kushanda zvakanyanya nevanhu vakadzidza. Because pane mumwe mubvunzo inobvunza munhu akadzidza ka, uchinzwa aendange nemusoro but haitorina because akadzidza. Kana muchiti inini Mwari ndiye akasinga denga nenyika, iye akasikwa nani? Mubvunzo ubvunzwa nemunhu ukauteerera nepfungwa dzechikoro dzekumayunivhesiti, it's a valid question. But iwo wakaverenga shoko raMwari kutoti ribenzi. Munhu uchitoudzwa zviya nditika kuti mai, kana tichirarama mukurarama kwedu tinorarama musha wakamira zvakati nezvakati nezvakati. Iye akanzwa waini yaakanzwawo yekunze yakamudhaka, anokuudza kuti baba, inini neni takafanana, pamwana uyu inini ndikaita zvakati kusvika nenguva dzakati, iwo pedziso pakati, mahours ako we are equal. Nekuda kwei munhu yanoswera ari pasocial media achiteerera vanatete wepasocial media. Saka Mwari anotidzivirai nzeve dzenyu kunzwa zvisina basa. Meso enyu ngaasataurire zvisina maturo, ngaatarire kuna Kristu basi. Saka kudhakwa nedrug abuse hazvisi pakutora zvinodhaka chete, even nezvaunonzwa nezvaunoona. Saka sezuva redrug and substance awareness, ngatisamirirai pakuti isusu hatibate zvinodhaka, zvaunosvuta kana kudii kana kufembedza, but even nezvaunonzwa kana kuona. Music yaunonzwa inodetermina zvautori. Saka ngatingwarire pamusic yatonzwa vana vaMwari. Ngatinzwei music inongotidzorera kuna Kristu. Because pane imwe music yekutoita manyawika. Ende makamboona kuti loud music haurizine. Paunofanira kunyara tezvara vasvika, unomhanya kuti auya musoro bangu tana tezvara nenoise yavari kunzwa imomo discord futi havatozvinzwi because mese makadhakwa nezvamuri kunzwa. Saka zvaunonzwa ngazvivake your spirit, zvisaite kuti udhakwe. Ukaona pfungwa dzako dzichiti ukasangana nesituation zvauri kufunga zviragenesi zvinodiwa naMwari, go back kune zvaunonzwa nezvaunoona. Mwari anokubatsira. Mumwe munhu akambondibvunza mubvunzo akati, zvauri kutaura izvi zvakanaka but dzimwe dzenguva hazvigoneki. Ndakamupa very very easy answer. Ndikati iwewe kana uchiona icho chii, akati ibanga. Ukana akawanda, akati mapanga. Ndikati anonzi mapanga, sei usina kuti mabanga? Zvikanzi hazviti, anonzi mapanga. Ndikati alright, chiri paseri pacho chicho? Zvikanzi ibhiza. Saka kana akawanda mapisa here? Zvikanzi anonzi mabhiza, zvasiyana papi?
uyu chi, uyu muti kana yawanda inonzi chi, miti. Ko uyo munhu todii kuti minhu. Ndikati ukatora munhu asina kukurira kuchishona ukamudzidzisa that language zvinomunetsa kubata kuti saka zviri kusiyana papi. Handiti kuti uyu anonzi murume, uyu unonzi muti, kana zvawanda ava vanonzi varume, iyi inonzi miti, asi kwese kuna munhu kwekutanga zvasiyana papi. Kwauri zviri easy because pawakazvarwa wakatanga kutaura the same language up to now haufungi zviri mauri. Same neshoko raMwari, paunozvarwa patsva unotanga kuziva waini yaMwari kutanga ipapo, zvekuti it becomes your DNA. Haufungi bhadhato pauri, Mwari akutokubatsira everyday. Language yaunodzidzira wabva uchikura ndozvoita Mwari. Saka hazvizonetsi paunongotanga kuti zvinezvi ndatendeuka, iyi music yaana macheso iyi ndabvisa iyi, ndakuteerera yaMwari. Paunongofunga kuisa ma-earphones munzeve, kana wagara nazvo zvaane nguva, it becomes easy. Unenge wangoti pawafunga music youya wakuisa, it's part and parcel ye-DNA yako. Paunofunga entertainment, unombonawo ma-movies, wakutsvaga ma-movies ezvaMwari, it becomes a part and parcel of you. Makamboona here kuti ukaspenda 6 months, ndakupai challenge, mupedze 6 months musingaone movie, muchingoti pamafunga kuona video muona shoko raMwari, pamafunga kuverenga shoko raMwari, paunodzokera kunoona movie futi haurifariri. Unongotoona kuti uyu munhu akutanga kubhuudha ruvengo uyu akutofunga zvakati, iri movie yapera zvakati izvi isati rapera. Why? Because chawakadyara chiri kupesana nezvaunoda kuzama kuita. Saka vana vaMwari ngatisamirire pakuti madrugs akati anotidhaka, ngatione chatiri kuona nechatiri kunzwa hachisi kutidhakawo here, Mwari achitiitira zvakanaka. Amen. Jehovha tisunungure, tinamata nembokumbira simba rinobva kwamuri tokwanisa kurizwisisa tenzi kuti dzakasiyana tosangana nawo, angava achibva mumamovies, angava achibva munyika, angava achibva mune zvatinoona nazvatinosekerera, ive zvatinodya, zvatinopfeka, zvese zvatinoita Mwari. Tingonamatira simba Jehovha nokuzokwanisa kusaridza kuti Mwari zvinogamuchiriza pamberi penyu. Kwanukachiwa mari dzakanaka Jehovha, kunowanika wakatitarisa vamwe vasati vakuziva. Tinamatira tenzi even chikafu chanodya mukati mezuva ranhasi, vanhu kwedu tichiropafadza tichogova chikafu tenzi chichagotikudza uye chichagotibatsira Jehovha. Even pakudzoka tonamatira kuti Mwari mugovawo nesu mukati mesevhisi yemasikati. Tinamatira tenzi kunzwisisa kunobva kwamuri, mugotipa simba tose Mwari rekukwanisa kudzoka zvakare. Nese zvatichaita mukati mewiki ratichifana naro, tonamatira uwepo hwenyu Jehovha nekutungamira pane madhisenzi atinenge tiri. Nanamata nezvakasiyana unosisa kutambira mako. Amen.